Maswera sei mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kukuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara ukasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nhasi mure Zimbabwe takuigirai nyaya iri kupisa, nyaya iri kunetsa. One of ma pro Chamisa activists uyo anozviti Baba Die Hard kana kuti Baba Chinogurei adzoka ne leaked audio yaabuditsa mure Zimbabwe. Hazvina kumira mushe. Abuda achipopota about matongero ari kuitwa nyika, akataura iye achiti vanhu vari kumusoro kubato reZanu PF vanosanganisira naMabel Chinomona nanaOpa Muchinguri zvichinzi havasi mawar veterans, zvichinzi vanhu vaisevhisa kana kuti vaita chipfambi nemacomrades munguva yehondo. Hazvina kumira mushe. Nyaya yatiziva ndeyechokwadi here kana kuti yataurwa nemurume uyu? Asi toda kunzwisai audio yabuditswa chema chema achitaura iye achiti hazvina kumira mushe, matongero ari kunyika ari kuitwa nyika haana kumira mushe. Muri Zimbabwe, singade kuwesta nguva yenyu, toda kuti mungonzwa zvataurwa nemurume uyu, muhambadze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Mamuka sei mhuri yeZimbabwe? Ndibaba Diehard, Baba Chinogurei. Ndinotenda zvikuru kuti vanhu vese vanenge vari kupinda muforo imwe chete and veZanu PF wacho vanenge vari kupinda muforo imwe chete, vari kunzwisisa. Veopposition vanopikisa munyika vari kupinda muforo imwe chete. Zvinofadza izvi kana vanhu tikabatana, tikamira nenzwi rimwe chete, asi tisaita politics dzokuhwandirana. Ndapota hangu, please. Ndini Baba Diehard, ndini Baba Chinogurei. Politics dzekuhwandirana hadzishande. Hatisi kuda kuita izvi zvinhu izvi tichida kuti tiise imimi panyanga, vana nanhingirikini, vakomana veZanu kana kuti venhi. Aa, tinoda kuti tiise, tibvise mbavha, tibvise nhubu. Kana tabvisa nhubu idzodzo, tochironga pamwe chete, tochiita mareforms tiri pamwe chete, toenda manhingirikini referendum, toenda panhingirikini pamareforms, toenda, tobva toenda pamaelection tiri pamwe chete zvine kuwirirana. Ahwina ahwina, akundwa akundwa. Vanhu vogadzisa nyika vari pamwe chete. Kana vanhu vakataurirana kuti vatonge nyika vari pamwe chete, hazvina kana dambudziko. Izvozvo zviri kuzvizvarwa zveZimbabwe, vanopikisa nevari kutonga vacho, vakatonga nechisimba vacho, vakabirira vacho, vari kutonga nekubirira vacho, vese veZanu ese. Ngatimbomirai nyaya yekuti ZANU opposition, ZANU. Ngatimbobatanai sevana venyika. Hongu, tine maronda vamwe, handisi kuramba, but now ngatimboti mwoyo womukuru maorera. Asi nyaya iripo ndeyekuti tisadzokere kunhingirikini ikokoko. Ngatimirei nesimba, nesimba, nesimba. Inyaya yekuti yanzi chi gomo guru gore regudo Chiwenga ZANU, a ngatimbosiyanai nayo, nekuti wanzi mangotanga kutaura izvozvo, isusu ruzhinji rwenyika tinenge taakutoti Chamisa, Chamisa, Chamisa. Tinenge takutaura zveopposition blue movement yedu, tinenge takutaura zvemacitizens, which means taakutorwa takaseparetana. Imi mukangotanga kutaura nyaya chete yekungoti ZANU, isusu taakutotaura zvenyaya yaChamisa. Hatimbokutenderai kana kuhwanda ipapo. Varume, da kutaurai chokwadi, chokwadi, chokwadi. Mukangotanga kungoti nhingi chete, isu takutoti nhingi. Ndo panotangira nyaya. Ngatisei munhu unodiwa nenyika, unogona kugadzisa chimiro chenyika. Nyaya iri kutikonzeresa kuti tirambe tiri pamasanction inyaya yekuti tiri kuita zvinhu zvinenge zvematsimba nevanhu, tiri kuita zvinhu zvinenge zvenharo navanhu, zvinhu zvinenge zvehondo navanhu, zvinhu zvinenge zvine kudhonzerana navanhu, zvinenge zvine kukakatana navanhu. Ndo zviri kukonzeresa kuti muone kuti nyika dzose dziite sokunge dzinotirasa, nyika dzose dziite sokunge dzinotiwenga, tipandukirwe nenyika dzose, zvinhu zviite sezvinorema. Utongi hwechisimba haubudisi chinhu chakanaka kugara kwese. Utongi hwenharo haubudisi chinhu chakanaka nguva dzose. Ndo chinhu chinofanira kutanga kudzidzwa newar veteran yedu, nemasoja edu, nemauto edu, nemapurisa edu, kunyange nemadzimambo, nemasoja, nemabishops, mafundisi, mapasta, masabhuku, nyangwe maorganization ose nevana veZimbabwe. Utongi hwechisimba, utongi hwechigangara hauna zvaunobatsira, hauna. Unenge uchida kutaridza ani kuti uri gamba? Yekuti munhu wese paari igamba, bato rese pariri rine vanhu, rine magamba, rine vanhu vakashinga. Hakuna vanhu vasina kufira rusununguko. Hongu, mafira anosiyana. Vamwe vakafa vachiita zvokurwira rusununguko, vachibata pfuti, vachidini. Shuwa, tinawo magamba ekutanga, ndiwo mawar vet edu ekutanga. But siri opposition ine mawar vet akawandisa akaurayirwa nyaya zvematongerwo enyika. Ende vanhu vari muwar vet vacho vana baba vakatenda kuhondo futi vazhinji wacho. Vana vemawar vet akawandisa, vana vamadeteni vazhinji wacho. Handiti muri kupaona? Saka tisaratidzana ugamba neumhasuro hwekuti Zanu ndo inogona kutonga, Zanu ndo nyika pati chete inotonga nyika, Zanu ndo chete pese pese pamberi neZanu pamberi pamberi hapasviki here pamberi pacho? Hapasviki here pamberi pacho? Nekuti vana vacho vari kuopposition vacho ndivo vana veZanu yacho. Vana vamawavheti vazhinji vacho vari kuopposition, vana vemadhitenii, vana vana mujibha, vana vana chimbwido, nokungoti chete chete vana veopposition nemamembers eopposition ibato rimwe. Saka muri kubira nyika muchishandisa zita reZanu PF, ndo dambudziko riri kunetsa. Muri kubira nyika muchishandisa zita remawovheti nemacomrade. Muri kubira nyika muchishandisa madhitenii nevamwe vasiri madhitenii vakunyeba kuti tiri madhitenii, nevana vana Munangagwa vakungozviti tiri mawovheti. Zvikangoita vana vana Munangagwa, vana vana Mutsvangwa, vana vanani, vana vanani, vana vapamuchinguri, the same nevanhu vari kuopposition. Vazhinji vacho mukavabvunzisa nekuvatsvagurudza ivo paya paya, vana baba vamwe vakatofira kuchimoyo, maoko avo havana kutouya, vakatochemwa zvokusuzvira. Vamwe vari kunyatsonya vana baba vavo, vanhu veopposition vamuri kutora vacho ivavo kuti vapanduke vacho, vana baba vamwe vari kuchimoyo, vamwe vari kutembwe uko. Hatifaniri kubira nyika nokuti kwanzi tiri maovheti, nekuti nyika yakabatirwa pfuti. Nyika dzese dziri muAfrica muno, dzese idzi dziri pasi rino, kana America chaiyo yakatoita zvekutorwa hondo kuti iite umambo hwainauya, even Russia, even all Africa countries, even South Africa chai apartheid yakatorwa hondo. Haisi Zimbabwe chete yakarwira hondo yezvematokerwo enyika. Saka musaita zvinenge zvekubikisa vanhu, zvinenge zvekurwadzisa vanhu, zvinenge zvekufondotsa vanhu, zvinenge zvekurwisanisa vanhu, zvinenge zvekushungurudza vanhu nokuti takaenda kuhondo. Nyika iyi takaifira. Wasina kuifira ndivanani? Nokuti vana baba vedu isusu vakaifira. Iyeni ndiri kutaura ndemadzikoma nanhasi uno asina kudzoka mumusha ini. 1 2 3 4 madzikoma asina kudzoka mumusha, akasuzirwa mumvuri kuchema chimuti. So kwedu tinoti mutuwa, kutema mutuwa, mutuwa uyo kwakuta kwakutora machira kwakudidini. Vakawigwa machira vatakatowiga, vana mukoma vatakatowiga, takatozozvinzwa manje manje anaya kuti vachifukidzira. Vamwe vanoti anenge akapedzera kuonekwa ari anenge anofukidzira kuti ari kuchibondo, kumapfupa ari kuchibondo. Ayaya zvekufungidzira zviri kutaurwa nevanhu kuti vanenge vari kuti akambofamba akadai akadini dini. Tine vanhu vakawandisa stereki vakafa isu. Havasi vana nhingi chete, vamwe vachona vari kutoti vatoti tiri magamba vachona havana kutoridza pfuti kufanana nevakatofa, madzikoma edu nemadzibaba edu. Vazhinji vakadzi vari muZanu PF havana kubva. Vamwe vacho vatori nevana nana Munangagwa, hatisi vari kwana Mutoko, vasikana vakadzi vekwana Mutoko vamuri kuti bai maovhete, vakuru vemadzimai, vakuru vemisangano, vakuru vechichi, vane vana nana Munangagwa, vana Mebho Chinomona, vanopa muchinguri vese. Havana kumborwa kuManicaland kana kuMashonaland kana kuMtebeleland kana kupiwa. Havana kumbouya vachikurosa futi kudzoka kuMozambique kuno, kuZimbabwe kuno kwakabata futi. Wai wai vanga vari mashefu, magwada posto, vachengetedzi vemashefu, vachisevhesa mashefu. Kana vaitawo nzvede, vaita ngonya, vaita ngura munhingikini, ivo vana Munangagwa ndopavaiponera ipapa hapana nawo pamuchinguri apa. Saka vanhu vamunotaura kuti makarwa hondo, vazhinji vachona havana kutorwa hondo. Vanhu vacho, maopposition parties acho, ndo vakatorwa hondo. Vene venyika vamunotaura vacho, vana Emerson vachona munoti vene vachona havasi varidzi venyika. Vana Chamisa ndo varidzi venyika. Chamisa mwana pano pamasviko pano hapaguta muyera moyo gono chirandu wana munhu mutapa chaiwo chaiwo. Vanhu moti kwai nyika inotengeswa nemaopposition party. Nditaurire vana veZimbabwe, inotengeswa papi nyika? Inotengeswa papi? ZANU PF ndo iri kutengesa nyika kumaChina, kumaBelarusi, ndo iri kungodzinga vanhu malendi pese pese. Voti kwai Chamisa anotengesa nyika. Anotengesa nyika papi? Uri kutonga here Chamisa kuti utengese nyika yacho? Chamisa uda kutochengetedza nekudzoreredza nyika kuti idzokere panzvimbo. Pane mbavha idzo, vana Emerson Munangagwa vari kupaza nyika neshamwari dzavo idzi. Pfumi hwese hwenyika huri kutorwa, hwotengerwa vanhu motikari nemahure, nemahure avo vachitengera motikari mahure avo ana Munangagwa, mahure amaministers, mahure ana Chivhayo. But chembere kumamisha uku dziri kutambudzika ndo dzakanga dzichimandariswa, dzichirwa nefazi kunzi voterai ZANU, dzichinyorwa mazita. Hadzina kana chadziri kupa. Mukudii kuenda kupa vanhu vese vainyora mazita vaya, vese vakavhota vaya? Mukudii kuotera muchivapa motikari? Imi vanambwa, vana saskam, vana tumbude, imi vana musoro bhangu, munoshandisa chembere kumusha kudzishishidzira. Iko zvino izvi munovhara mastation ese emasaisa anotaura chokwadi, moda kuvateeresa Radio Zimbabwe yamunoudza zvokuita, yakazara masiya iwoyi. ZBC yakazara maCIO. ZTV panongobuda mwana mukadzi waMunangagwa chete naMunangagwa. ZTV. Ah? Chamakaurayira vanhu vachamisa vanhu veZanu PF chii? Maovheti vanhu pavachamisa pavaiuraya makanga muchizviona. Mateachers, manurses achiura ashungurudzwa. Maopposition members ababa Chamisa aNelson Chamisa vakapera kufa, vakapera kuurayiwa, vakapera kuparadzwa. Wana more blessing ari vakaurayiwa nevanhu vakatumwa naEmerson Mnangagwa nemaministers ake. Rinodzoka here ropa iroro? Vana more blessing vakaurayiwa nevanhu vakatumwa naEmerson Mnangagwa nevamaministers ake vana Kazembe. Rinodzoka here ropa iroro? Kana akati ah tisisi takavatuma taatisipo, ko vakadii kuvasunga vanhu vacho vadi kudikenda mujeri? Vakadii kubata maoko sapresident wenyika? Wana Chitsunge vakaurayiwa, wana Pastor Bishop Masaya vakaurayiwa. Unity yamunotaura varume, kana iri unity pari zvino izvi, ngaiwe unity yechokwadi. Unity ndo unity yakangoitwa 1987 ngoma achirwa kumusana kumagaro kumudhidhu kunzi yatibatane. Ndo unity yamakangaita 2008 tsvangira yakurovai mukati yatibatane, but after the end makanga maakurambira zvimwe zvigaro. Ndo unity futi yamakutaura iko zvino izvi. Munomanikidza mapato anopikisa kuita unity, imimi munenge marohwa makundwa munhingirikini mochimachi kana maona manhingirikini moda kuramba muchitonga chete, moda kumanikidza mapato anopikisa kuti uyai tipinde muunity. Chamisa akakurovai kuseri nekuseri. Chamisa akarwina paseri nekuseri. Chamisa zvisina mabhazi mukati, zvisina Chicken Inn mukati, zvisina Nando's mukati, zvisina kana kurova vanhu kana kutocha vanhu, kidnap vanhu, zvisina kana fazi mukati. Chamisa vakahwina zviri pachena, marari aizara and so forth, but makaita maminimini muchishandisa vana nachigumba mboi izvi zvimahure izvi. Moti nyika haisi kuzviziva here? Nyika ikanaka moti havazvizivi here vanhu ivava? Shandisa vana vananhingirikini vana malaba, mbavha dzamakadzosa idzi dzakadzoswa namunakagwa nechisimba idzi. Moti nyika haisi kuzviziva? Ah, takakutaurirai kare kuti Emerson imbavha iyi, Emerson imhondi. Wachiwenga ndimi makamudzora munhu uyu. Iko zvino maakuchiona manje kushata kwazvo. Next time kana maakutaura zveunity wachiwenga, kana maakutaura zvekubatana wachiwenga, taridzai nyika kubatana kwechokwadi. Uri mwana wekumusha iwe, mwana wekumashist uku iwe. Pahwedza apa, pamotisai parusunzwa panhirini apa, pachiwenga pamakoma apa, pamazhanja apa. Uri soko soko pfudzi jena vambire iwe Chiwenga, mwene wenyika, mwene weZimbabwe wakakufanana Nelson Chamisa, but ndiwe wakadzosa munhu yaita bhodha jamba aenda nekuMozambique uku. Wakamudzosa iwe, ukashandiswa iwe Chiwenga. Nhamo dzese dzavana vana veZimbabwe nhasi uno idzi, vanhu vangabvuma kubatana zvechokwadi, but vakatokutsamwira futi newe wacho Chiwenga wacho. But vanhu vari kutenda kuti waona manje ko zvino waakuda kusiya vagadzisa nyika, wafunga kugadzisa nyika, kwete kurobha nyika, kwete kunyebera nyika, kwete kufurira nyika uchida futi kutonga futi zvechisimba, asi kugadzirisa nyika. Saka vanhu ndozvavari kurangarira nazvo izvozvo. Ukasiya vagadzisa nyika waita main hero, good hero. Zviri kutaura nana baba Geza, maelders edu. Nokutendai baba Geza nekusingaperi, nemauto mamwe ari kusapota, ari kudhifenda nyika, nemagenerals. Tinokutendai chaizvo vana baba Sibanda, tinokutendai. Taifungidza kuti muri kutengwa nemari, taifungidza kuti makapuwa bhegi, but zviri kunyatsoratidza kuti aiwa ba, muri kumirira nyika, security yenyika, kwete kuti kumirira vana Chivhayo nana Monzura nana Shabangu nana Kazembe. Handei tinobatana tiende kumademo nyika yose, handei kumademo, handei demonstration. Hakuna unoramba because vanhu mataundi vari kudyiswa matuzvi umu. Kataura kuti vanhu mumarokesheni munana Bulawayo vari kudya matuzvi, masewage ari kuti ari kuuya mumatepi. Shuwa ungatora tepi paipi ikaenda kojohwina mumaseptic tank, shuwa kuti iende kodira mumanhingikini mumarokesheni kuti vamwe vanhu vabike nematuzvi, vadye matuzvi, vamwe matuzvi? Ah, paipi dziya dziya dziri kumwiwa nevanhu dziya dziya dziri kungobva straight, dziri kungobva straight kumasewage dziya dziya. Vanhu vekubudirira da kutaura chokwadi, mapaipi ari kungonojunga straight muChiwero kumatuzvi kuya kuya, otongo yako kudirira vanhu kuGlenview. Muri kungotorerwa matuzvi ari kubva kuChiwero ukaonga nepaipi, saka muchimboona imwe chimbovhara matuzvi, magodo ematuzvi anenge achivhara mumatepi umu. Pana zvokunzi kwai kusuka mishonga muchinyi chinyi paya paya, kufikiswa chete kuti nokuti hamuvhotere ZANU PF. Matriki enhema ana Mnangagwa. Vanhu vekubudirira, vanhu vekuKwadzana, kuGlenview, Krinoro, vanhu vekuBorodhero, Mabvuku, mungava vanhu vechirungu zvenyu, masabhabha, mabhosi, mungava nemari, mungashaina zvenyu, mungadini, asi muri kudyisa matuzvi ari kubva kuChiwero uku. Fanira kubatana tirwise nyika, tirwire nyika. Vanhu kunana maBorodhero, masabhabha, ekunana Masvingo, marukesheni, Mutare kwese, kunana Marondera, Bulawayo, muri kudyiswa matuzvi. Chingokekeza chete ED huchi, ED 2030. Magetsi chaiyo chaiyo, mafiriji ari kupera kufa, maTV ari kupera kufa, mastovhu ari kupera kufa, zvese makombira, zvinyiko zviri kupera kufa, mishini, makambani ari kubroka, magetsi achingoenda achidzoka, achienda achidzoka, but vanhu vachitengesitengera vanhu dzimotikari, vachipa vanhu mari, kuzvikoro kusina chiriko, kumaticha kusina chiriko, manesi kusina chiriko, masoja kusina chiriko. Ona masoja mamwe achiti D 2030. Ah, dzinenge dzakakwana here kana dofo rachona mhani? Shut up mhani. Ona masoja ma, ma paair force apo muchitsigirana zvinhu zvisina namaturo ese, zvokwatubude zvenhema zvokuti kwa D 2030 muri kumbotambira mari imimi with compared nedzimwe nyika. Vanhu vemaground force yesa, vanhu vemapurisa uri kufamba matako ari panze, vakadzi vekuchipurisa makapfeka mitenje, mabhurukwa akabvaruka. Vanhu vanotoziva kuti mupurisa uyu nasi akapfeka pendi yeblack, akapfeka pendi yewhite, nasi bhusu dzinenge dzakashamanga hamene hazvo. Ngodada nechipurisa chete kuti ndiri mupurisa chete. Tinofanira kumira tese musi uri kutaurwa nanhingirikini uyu nenyoka yemabhunu. Tingamushora zvedu pane zvimwe, but zvizhinji zvese nyoka yemabhunu ari right. Ngatimukomende nekumutsigira pane zvaari kutaura, ari right. Tikada kuzvishora, hapana nguva yekuti tichazobatana tikabvisa Mnangagwa uyu, hapana unozogona kumubvisa futi. Mai manje vanhu vese vakabatana, mauto ari pamwe chete, masoja ari pamwe chete, maovheta ari pamwe chete, mapurisa ari pamwe, ngatibatanei, madzimambo, ngatibatanei tibvise imbwa idzi, tibvise mbavha idzi. Ngadziende kumajeri dzese idzi, nemhosva dzadzo idzi. Vanhu ava vane mhosva dzikanyatsotreswa chaizvo chaizvo, vane mhosva. Vharai mabhodha, mapurisa, masoja, vharai mabhodha. Kuairport ngakugare security yakasimba. Mese mumasango musina mabhodha mese umu ngamugare mapurisa nemasoja. Hakuna unobuda kuenda kunze ba kwenyika, hakuna unoenda ba. Mabhizinesi avo aongorore, maasesi avo aongorore, macounter bank account yese nemabhizinesi avari kuisa kunze kwenyika yesaya. Ngavapinde mujeri mhani vanhu ava, zvavanga vachiita vanhu. Ngavaende kujeri, ngavaende kujeri kamani, ngavaende kujeri vanana Mnangagwa. Ngaripindewo mujeri, rimbotimborishashanga riri mujeri imomo nevana vari vakawandisa varakachinja mazita, richiita mazita ekwasekuru avo. Kati kuhuni here kuti unogadzirira vanhu vari puwa, madofo, marombe? Ndiye unogadzirira kambani dzemapfura, ndiye unogadzirira kambani dzemasau, ndiye unogadzirira kambani dzemadomasi. Madomasi achona vari kutengesera pai? Misika yachona iri kunge anenge akazara matuzvi ega ega, madhaka, isina kugadzirwa zvakanaka. Rori dziri kudhura, maprice iri kutengewa madomasi acho hapana. Wari kungoshandira mitero, kurimira madomasi mitero, miriwo mitero, wari kungoshandira marori. Hapana chavanowana vanhu vari kurima madomasi ava, nekuti mishonga yacho iri kudhura, fertilizer dziri kudhura. Pedzepo woenda kuZumba, Maramba, pfungwa kuti kwai ndivhoterei inini, vhoterai ZANU PF. Woenda kwaMutoko kuti vhoterai ZANU PF. Vanhu vachiswera vakakotama musana chikokoshara nekuti nokurima madomasi, mapuno paMutoko, kwacharehwa uko, unana Mudzi uko, vachirima mapuno jocho. Pedzepo oshandira motikari, oshandira rori, oshandira musika, oshandira mutero. Twai ZANU yakanaka. Yakanaka chii? Mwana waMnangagwa chizvara nge munhu anopenga kuisa vana vari kuma 300 something vari kushandisa mazita ekwana asekuru wavo akazara mugovernment umu. Vashoma shoma ndo vari kushandisa kuti Mnangagwa une maziwa ana uyu nana Mebo Chinomona kuwana Mutoko kwese avo nevamwe vakadzi vakazara mugovernment vese ava vane vana naye Masoro Mnangagwa nemaministers mamwe arimo ma. Ah, shamisa mhani, kutaura zvinhu zvakadhakwa mhani. Handei muroad. Machechi ndo mamwe madofo, mapostori ndo vamwe vanatumbwa, vana mbwanana vanoda kushandiswa zvisina nebasa rese, kunyebera utsvene nekunamata chaizvo, kunyebera kuita ana man of God, but nguva yemaelection manga muchishandiswa apa kushungurudza vanhu namasabhuku. Ukanzi sabhuku, hanziwo rendi yako here? Zvinochinjanwa zvinhu zvine nezvenhaka izvi. Makashungurudza vanhu stereki. Tinozviziva zvedu madzimambo. Chipuwa motikari muchivharwa iko zvinezvi. Munotambira madzimambo muchiombera, muchidedera, muchiungana, kuunganidzana Mnangagwa muchipuwa dzimotikari muchifara. But vana vachitambura vachiora honye kumisuri kumapuzvipatara uko. Hamuna kana tsitsi nazvo. Muzvikoro hazvisi kufundwa, hamuna kana tsitsi nazvo. Imi moda kugara zvakanaka ndimi. Muchibhadharwa mombe dzemakuna huna, muchibhadhara zvimari kumamisha uko muchidya. Musoro pazvo muchinodya futi kugovernment moita kumama semadora. Iko zvino izvi kana Mnangagwa totora nyaya yekuti Mnangagwa auraya nyika hapana kana vambo hwana akambotora kana sei kana something. Iyo chamunoti kwai chimutungamiri chenyu ichi charumbira ichi chakangoti zii. Asi kwatenda majourneys maprogram aMnangagwa. Isu hatichamuda isu. Tikutora kuti hatichamuda Diamond, hatichamuda zvachose, hatichamuda, hatichamuda. Mnangagwa hatichamudi. Ngaarove pasi ngaende. Ngaarove pasi aende. Nezvimukadzi zvake zvinogara zviri paZBC izvi. Unoti mukadzi kungofamba mbichana kungoti kungopa vanhu huku mbiri nhatu mulocation otouya otosvika otopuwa 60 million. Kuchenesa mari kuclear mari zviri pachena. Nonsense man. Ndini Chinogura ndiri kutaura. Kungandidii? Hapana.